sandopanda kuzvisa kuti munika idea yekuti dialogue racho chimbori chii. Ndina kutozwarisi here kutaura kwevanhu vaira mapresident maira tinawa kwenyaka president Chamisa navaET. Ehe kando zvatikubvunza kuti oraiti chamuri kufunga kuti chingataurwe nezvacho padialogue ipapa chamuri kuda kuti chitaurwe nezvacho semayouth kudai so hanimona kuti mayouth tisu takadai kuwanda chamuri kuda kuti semayouth padialogue ravo vakataura nezvakati nezvakati aiwa zvinotifaira ndichi toda kuti ikone meditator boma nje tuda mabasa I'm going to be able to get a little bit of a vakataura pangumo nemukomana waSachamisa. Tozochamisa akapinda ka. Chamisa. Eh, mumboshimuti, arikuti isusu iwana bvabuda. Saka murikuti Chamisa akapiwa zvinhu zvese zviri kwazvanake kana hanzunzi murikuti chimi. Chamisa ndakamupo. Ndara vedu idziva choka ari boga, but isusu ka economy yedu ndiyakatocheka totakwa manje. Okay. Saka bondi racho haristotenga pagetwa keita. Haristotenga. Alright. So kufunga kwenyu kuti pa national dialogue ipapa anenge achitungamirira pa national dialogue ndiani mututu wekunze muforeina kana kuti toti ana atungamirira pa national dialogue. Unoona pa first tula mediator anobva kunze. Why? Because wemunomuka hatinyatsonzwisisana zvakanaka. Mafungiro edu bhoza anenge akasiyana according kuti vamwe vanenge vanisa party ari kusapota saka tikaona midhita anenge ari wemunoma obvious acharerekera kwaacharerekera but kuti isusu tikuda midhita anobva kunze ari kwasa kunzwa chichemo chauyu nauyu then tosangana pakati then tikutarisira kuti pakutaura kwavo vaiso vechidiki kunyanya mukati vachamisa vanokwanisa kufamba kunyika dzakawanda vachikwanisa kusosa mafinance tikaisa long bag kumashure tokaona pakaitika that GNU yaiya tikaona zvakafamba panga zvinge pana anabiti vachifamba nefinance and whatever and whatever sari zvango zvanana mudhara chinamasa vakura takurova vanhu vanhu vadiki vanofamba nezvinhu handizi sari kutaisa kuti ngavaisowo vechidiki vanokwanisa kunzwisisa mayouth nekuti unoona chii kana uri muyouth unokwanisa kunzwawo peini nezvi kuchemwa nemwe muyouth akafanana newe dhari kana wakura because right now orati nyika iri kufamba yasiyana nekudhara saka pane zvimwe zvinhu zvinyowa zvinoitwa nemayouth zvavasingakwanisi kunzwisisawo sari kuti ngavawanze mayouth mukati zvinkana wanza mayouth mukati vachakwanisa kunzwawo zvichemo zvinhu anokwanisa kueyo maviews even kumapariamend neikoko neikoko nekuti anenge achinzwisisa mayouth andinoona right now mayouth hatina nazvo ekuita totamba draft andiri kuona ingwe yatiri kuwesta yekudai izvozvi tatirikuita something ichi beneficial vafanira mayouth ane zvipo but kushaya vanhu vanotimiririra but tikaona mayouth anenge ari imo mukati imomomo saa tikuti ndozvangavataure zvinhu zvakanyanya zvemayouth mukati saa tikuti isusuka padialogue yavo first ngavarangarire vanhu first zvido zvevanhu sekutaura kwati kuita mayouth isusu kuti ngavaise mayouth mukati avakwanisi kuvaudza zvakati zvakati and midhiata ndichidzokorora ngaave kunze ari kwanisa kuvakumirira pakati kunzwa chichemo chauyu nauyu zvekuti hee machechi chichichichi aiwa taniita neizvozvo zvokuti makuru emachechi why bhosi vamwe vaina vanenge vatori vane saidi ravakarerekera but kuti munhu wekunze anokwanisa kutinzwisisa even mamidhiata akabva kuna naun kana kuna naau handiti vanokwanisa kutimirira nekuti wai havazive uniki naningi but vachanzwa maviews ake pakutaura ipapapo ndopachabuda chi zvinhu zvine power tanzwa muchiti vanhu vemachechi hamuchavada padialogue apa reason yenyu ndeyechii why ya tikatarisaka patuti vanhu vemachechi everyone paanenge achikampena at least anenge ane chechi yaanenge achifamba nayo nekutarisa kuti ine congregation yakawanda sei handinoona saka anokwanisa kunoifinanza chechi iyoyo kuti isumukire saka munhu iyeye kana chechi akazodedza leader iyeyeka anoita kuda kwani kwake why because ari kufinance handiri kuona totaurawo kuti ndofunga maizviona kana pano paita marari maiona mamwe munzvimbo dzaifambwa hatichataura hatichamensheni but kutaura maiona zvaiitika sari kuti vanhu ivava no havafaniri kuinvolva ngavanamati chete but kudo vamwe vanhu vakadzidza nezvekuyananisa ava vakadzidza nezvemachechi we know that but kuda vanhu vano vakadzidza nezvekuyananisa from outside the country ya ndozvatiri kunyanyanyira kuti zvinhu zviite neutral zvoende pakati meaning kuti munomo munyika hamutori namunhu ari neutral anokwanisa kutungamirira dialogue aiwa hamuna because iwewo kana kakubvunza gunyetu tone side rauina chero usingandiudzi zvako saka hapana neutral apo
Eh, patikura munhu ari kubva kunze asingatozive inini asingazive kunyeta ndona.